vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye ndine makore 37 years ekuberekwa. Mukoma, handina kana kumbogara ndakazvifunga kuti nezera rangu ndikangonzi ndazotongoita pamuviri an unplanned pregnancy, but iko zvino nditori nepamuviri apa nhumbu yacho iri kungoramba ichingokura, ende ndakatombozama kuti ndinge ndichibvisa nhumbu iyi, but zvakaramba mukoma, kuzosvika gogo avo vainge vachindibatsira vakanditi muzukuru ukaona nhumbu yaramba kubva, zvinoreva kuti mwana iyeye anenge akatotarirwa naMwari kuti anofanira kuti ange achizvarwa. Zvino iwe ukazoita sekunge ukuda kungoramba uchingorwidzana naMwari, zvinokwanisa kuzokupandukira. Nhumbu iyi inokwanisa kukuuraya. Kana tikaramba tichida kuzama kuibvisa nhumbu iyi, inokwanisa kuti iyo ichibva newewe uchitevera. Saka gogo ivavo vakabva vanditi mwana uyu ari kufanira kuti ange achizvarwa. Vakabva vati ini handichakwanise kuramba ndichingokubatsira. Vakabva vati kunyange uchida mari yako iyo yawakambondipa, aiwa ndinokwanisa kukutsvakira mari yako even though zvinhu zvichinetsa, but ndinokwanisa kuzama nepose pandinogona napo kuti mari yako ndinge ndichikutsvakira ndobva ndakupa. Saka gogo ava kuti vange vachindibvisa nhumbu iyi ndainge ndakavapa $500 because ivo vainge vakanditi ndichakubatsira kuti ubvise nhumbu iyi, zvekare ndichakugadzirira mushonga wekuti murume wako asazombofa akazvibata kuti iwewe 1 wakabvisa pamuviri uye number 2 une chikomba chako. Saka vakabva vati vainge vachazondigadzirira zvekare nemishonga iyo yavainge vachiti ndeyefuratidzo, yekuti murume uyo wandiri kudanana naye azongotanga kungondisema then tobva tazongorambana, because iye dambudziko rake anonditi iwewe handingakurambe because ndinokuda. Anototi iye anondida kudarika madiro awo aanoita mudzimai wake. Saka kuti ndivarambe baba ivavo panoti netsei, because munhu uya wekuti ane nharo zvekuti sometimes kana ndikatomuti handichakuda ndinozotokumisidzira ndamuti alright ndichiri kukuda kwacho, nekuti anokwanisa kungoya kumaraini kwedu obva atoti ndakapaka pakati handiti wati hauchandide, saka ndava kuuya kumba kwako kuti ndinge ndichiuya kuzokutora by force. Ndinozototi paya kana ndikazobuda ndikanomunyengerera ndopaanobva azodzokera kumba kwake. So gogo ava vainge vakanditi vachandigadzirira minamato iyoyo yefura. So gogo ava vainge vakanditi vachandigadzirira mishonga yacho iyoyo yefuratidzo. Saka ndakabva ndati gogo, no need for refund sezvo muri kuti imimi muchandigadzirira zvinhu zvangu. So mukomanashi, kuti ndinge ndichizosvika pakudanana nemurume uyu, zvakaitika ndezvekudai so murume wangu akandichita, akati andichita neworkmate yake. Ndakabva ndazoudzwa nemurume weworkmate yake kuti unombozviziva here kuti murume wako ari kudanana nemukadzi wangu. Iniwo nekuda kwekuti murume wangu ndainge ndichivimba naye, ndakabva ndati never, izvozvo hazvigoneki. Murume wangu never cheat on me. Worst of all, nemarespectero awo andainge ndichiita mukadzi iye uyo waainge achishanda naye, ndaitomurespekta. Kana kumba kwangu aitombouya sometimes pamaweekends. So mukomanashi, murume uyu akazonditi kana ndikakwanisa kuwana evidence ndichaita sei, ndichakuudza. So there was this other day murume wangu paakanditi ndiri kuenda kubasa, it was on a weekend, on a Saturday. Murume ndokubva abuda akabva aenda kubasa semazuva ose, but what I didn't know is murume wangu akatoenda akatonoswera zvake ari kupaki negirlfriend yake. Saka girlfriend iya yakazoti yadzoka kumba, ndo murume wacho paakazobata foni. Saka foni iyoyo ndo mazuva aya pakatanga kupinda mafoni awo ainge aine marecycle bin, zvekuti iwe waitofungidzira kutoti watodilita, but mapictures iwayo aibva azosara ari kurecycle bin. Ndo zvakaitika ipapo. Saka murume wacho akati abata kuti painge paine mapictures awo ainge ari kurecycle bin, akabva angotora mapictures aya chinyararire ndokubva
akanditumidzira mapictures iwayo mukoma. Saka ndakati ndaona mapictures iwawo ndakarwadziwa, handidi hangu kukunyeperai. Ndakati ndazotaura nemurume wangu ndikabva ndamubvunza kuti saka what is the meaning of all of this, then murume ndokubva anditi hanzi mapictures iwayo ainge ari ekueditira. Akanditi kwainge kuine zvimwe applications zvekuti zvinokwanisa kutokueditira picture rekutoti unokwanisa kutofungidzira kutoti vanhu ivavo vanenge vakamira vose. Nekudawo kwekusaziva technology panguva yacho ndakabva ndangoti alright maybe ndizvozvo, but ndakabva ndazongoramba ndongobvunzawo vanhu kuti naini picture iri tingati rakaeditirwa here. Then pane umwe manje mukadzi uyo akazouya kuinbox kwangu akabva ati mother picture iri nderani? Ndikabva ndati murume wangu akamira neumwe mukadzi wekubasa kwake, saka ndamatumidzirwa mapictures awa ne murume wake. But murume wangu pandazotaura naye, iye murume wangu ari kuti mapictures awa akaeditirwa. Then mukadzi uya paakazotaura neni akabva anditi mother nyatsokutarisai zvakanaka, tarai muone kuti vanhu ava kunyange mimvuri yavo yakatobatana kutorakidza kutoti vanhu ava vakatohagana, which means vanhu ava pavakatora namapictures vainge vari vose, uye iselfie iyi mukoma ndakabva ndabatikana nazvo. Murume ndokubva ndatanga kunetsana naye, ndakanetsana naye pandakazotanga kurongedza zvinhu zvangu ndichiti ndava kuenda. Murume ndopaakabva azoti zveshuwa ainge akadanana mukadzi uyo waainge achishandidzana naye. But munongoziva kuti munhu hapana paanozombobvuma kuti makarara mose here kana kuti hamuna kurara mose, because ndaimuti kana ndikamubvunza kuti ko makarara mose here aibva angoramba ari zii. So mukomanashi ndo zvakaitika izvozvo, ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuti it is fine, ichimiraiwo ndinge ndichitsvakawo munhu wangu anokwanisawo kungoita kuti ndinge ndichikanganwa. Ndakabva ndazotanga kuhurira murume wangu, but ndaingomuhurira so silently zvekuti nanhasi uno haatombosuspect kuti ndainge ndichitomuhurira. Ende dambudziko ravapo now nderekuti mukuzonofadzana nemunhu wangu after so many years akabva azondikumbira one night akati have I ever cheated on you? Ndikati never. Ndikabva ndati but still iwewe neni kuti tinge tichiita bonde rekuti tinenge tisingashandisirane dziviriro handikwanise nekuti ndinosema mudzimai wako. Saka iye akabva azonditi kana kuri kunzi ndikamboitawo nguva ndisingavati nemudzimai wangu zvinokwanisa here kuzoita kuti iwewe neni tinge tichizoita bonde pasina kushandisirana dziviriro? Ndikangoti hamenowo. So iye manje akabva azouya umwe musi akabva ati baby I want to take you out. Ndobva tazoenda out tikazogumisidzira tarara kuya. Murume ndakatomunyepera ndikabva ndati ndainge ndatoenda kunoona sisi vangu, ndokubva tarara zvedu kune imwe lodge. Tiriko kulodge kuya ndopaakabva azoti baby unomboziva here kuti ndava nenguva yakareba sei ndisina kana kumbogara ndasangana nemudzimai wangu pabonde? Then akabva azonditi iye ainge ava nemwedzi wose asina kana kumbogara asangana nemudzimai wacho pabonde. Ndikaramba ndikati inhema. Saka akabva azoti uchaona patichaita bonde kuti uchaona kana kuti urume hwacho hwandichaburitsa hunenge hwakawanda sei. Saka takabva tazoita bonde ndokubva azondiratidza ndikatoona kutoti zveshuwa ainge achiratidza kuti ainge atova nenguva asina kumbosangana nemudzimai wake pabonde. So mukomana acho ndopa ndakabva ndazongobvuma kubvawo musi iwoyo, even though tainge takangoti zvinhu izvi ndezve only one day, but kubva musi iwoyo tainge tava kungozviita each and every time. But munhu obva atorasira mbeu mandiri. So mukomana acho handizivi kuti chii chakazongoitika, because ndakazotongokaruka ndava kutonzwa kutoti zvandava kunzwaka inini ndine pamuviri. Saka iye ndakabva ndazomuudza, but akandibhega achandibhega. Ndikamuti nhumbu iyi ndiri kuibvisa. Ndopa ndakabva ndazosangana navo gogo avo vakandibatsirawo nemushonga wekuti ndinge ndichibvisa nhumbu yacho, but yakabva yaramba. Saka ndiyo confession yangu iyi mukoma. Kana kuri kunzi mukapostawo nyaya yangu please ndizivise ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hakusi kunzi ndaida kuhurira murume wangu, but zvakangoitika ipapo zvakandirwadza zvekuti nanhasi uno murume handisati ndamuregerera, ende zvinondiafecta sei panguva iya yekuti tinenge tichisika bonde
pose pandinenge ndichisika naye bonde ndinobva ndatotanga kutofunga murume uyo wandinohura naye, then ndobva ndazototanga kutoenjoya. Please mukoma ndipostereiwo kune vanojaja jajai zvenyu nekuti you have never walked in my shoes. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi kune avo vanoda kundijaja, you can judge me because you have never walked in my shoes. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndinoshanda saneni ende mukoma nachi ndinoda kureururawo izvo zvandinoita, and most of the things that I do it is because of my punishment andinopiwa naamai avo vandinoshandira. Saka amai ava vandinoshandira ndakatanga ndichavashandira kuflea market kwavo. Ya amai ava vanonetsa, but panguva yacho iyoyo ka zvainge zvitori nani because kuflea market at least ndaisaswera navo zuva rose, but now that ndava kushanda semusikana wavo wemumba ndinotambudzwa, ndinoshungurudzwa, ende amai ava vane hutsinye mukoma. I will tell you a lot about this woman. Munoziva kune vanhu vaya vanonzi vanodada vane hutsinye, but ya amai ava vatori nedegree, vanoita sekunge vakatoenda kuuniversity, kuendera kuuniversity kuti vange vachidadira vamwe vana vevanhu. Saka amai ava vakati vaine pamuviri ndopa vakabva vazotsvaka umwe musikana uyo wavakanditi vaida kuti ndinge ndichimudzidzisa. Saka musikana iye now ndiye ari kushanda kuflea market kwavo, then inini ndikabva ndazotanga kuvashandira pamba pavo uye ndinogara pamba pavo. Mukoma ndakati ndatanga kuvashandira pamba, vakabva vazoti ivo havafarire kuti vange vachidyidzana nemusikana wavo webasa. By that I mean kuti vakabva vanditengera zvimapoto zvangu. So since inini ndichigara kucottage ikoko ndo kwandinobikira uye ndo kwandinorara. You can just imagine mukoma kuti unoshanda panhu pekuti unonzi kana inini paya pandinenge ndarara mwana arara, iwewe ndo paunozotanga kufamba uchienda kucottage kwako. Saka sometimes tinozotoenda kucottage kana kuma 1 am apa ndinenge ndichinzwa ndinenge ndichitya sei, but handichaisi kana mwana wavo asati arara. Apa mwana wacho ane imwe hyper energy iya yekuti wega unonzwa kuti ya panapa ndaneta, but I want to confess the things that I am doing even though I know kuti zviri very wrong. So mukoma nashi amai ava vakabva vazonditengera zvimapoto, vakabva vanditi zvimapoto iwayo awo acho avakanditengera ndo mapoto zvekare awo andinopota ndichibikira imbwa dzavo sadza. Uye vanoti vakatenga hupfu hwacho ihwohwo hwavanenge vachiexpecta kuti ndo wandinoshandisawo ndichibika sadza rangu, ndo hupfu zvekare wandinoshandisa paya pandinenge ndichibikira imbwa dzavo sadza. Saka ndinongobika kahwani mukoma, ndava kutongozviona sekunge handisitomborika kana chinhu kwavari. Ende nguva zhinji zvavanoita mukoma vanoti vanokwanisa kuzokupa nyama iya yekuti inenge yava kunoshata, ndo yavanozokuti tora nyama iyi unge uchinoisa kufiriji kwako. Ende vane kahutsinye kaya kekuti ivo vane maspare keys avo ekuti zvekuti kunyangwe iwewe usipo vanokwanisa kutongouya murumu mako vobva vavhura ende vanowanzokufarira kuuya kuzocheka mufiriji vachida kuona kuti mufiriji iyo yavakandipa yekuti ndinge ndichizoshandisa munenge musina here zvimwe zvisevo izvo zvandinenge ndavabira mufiriji mavo. Kunyangwe vakaona muine kabeef like kana ndabva mukutambira paya ndinokwanisa kutengawo kabeef kangu, vanoti kana vakaona muine kabeef vanobva vaseka vobva vati hey, mava kudyawo beef isusu tisingatombokwanise kudya beef. But kana ukazotarisa mufiriji mavo unoita kuona kuti munenge makaita kulodha. Vane mafiriji maviri, vane fridge inongogara nyama chete then ne fridge imwe inongogara machizi nei. Kana vakangoona uine zvinhu zvakadaro kucottage vanotokubvunza kuti zvinhu izvozvo wazvitenga kupi, wazvitenga nemari, hauna kundibira here. Ende munhu uya wekutoti anotokuudza zvose izvo zvaanenge achifunga pamusoro pako. Saka mukomanashi inini zvandakazotanga kuita especially panyaya iyi yekuti munhu anonditi mwana wangu kusvika arara paanenge arara paya iwewe ndo paunobva wazotanga
kurunyaira uchienda kucottage kwako. Iniwo mukoma ndakabva ndangozviudza kuti mukadzi uyu anondidheerera, mari yandinopiwa ndiyoyo shomanana iyo yavanongopawo musikana uyo anoshanda kuflea market yet achitanga kushanda kuma9 then otochaisawo good time. Apa ndakabva ndazotenga maapetito aya nanhasi uno ndichiri nawo because ndakatenga akati one day. Saka ndinodawo kuziva kuti like mwana anenge achiri mudiki kana ukapota uchimugurira mapiritsi iwawo acho emaapetito obva wazomuisira mumvura obva wazomupa, then mwana iyeye haana here mamwe maeffects anozoitika paari because mwana uyu ndo zvandinomuita. Ndinoti paya pandinenge ndaona kuti ari too much hyperactive zvekuti haangamborari nekukasika, ndinobva ndatora piritsi riya ndobva ndarigura nepakati ndobva ndazoriisa mumvura. Ndikaona sekunge anenge achiramba kunwa mvura, mwana wacho anofarira maapples aya akaita mared apples, ndinobva ndazobayirira then piritsi riya muapple mushure mekunge ndamuchekera tumapieces. Saka ndo mapiro acho andinomuita mapiritsi awa eapetito. Then anongoti kana akangogara anwa mvura iya inenge ine mapiritsi kana kuti apple riya randinenge ndabayirira piritsi, then anobva atotanga kutorelaxa obva atorara paya. Saka ndinokumbirawo kubvunza kuti izvi hazvina here effect kana kutongoti zviri bho zvandiri kuita. Dai kwanga kuri kunzi handina kuzoita plani iyoyi, ndingadai ndichitambudzika zvisingaiti naye mwana wacho because mwana wacho ari too hyperactive zvekuti kana ivo amai vacho vanotomboita nguvawo yekuti vanotomuramwa apa anochema sei. Ivo vanongoti kana vakamuramwa vanobva vapinda mubedroom mavo vobva vazvikira. Saka vanenge vachiti mubereke. Apa mwana wacho zvekuberekwa haadi, anenge achida kuti ungogara wakamugukuchira wakamubata. Kunyange paya paanenge achiona makatuni anenge achingoti iwe gara pasi wakandibata, but amai vacho zvose izvi vanozviziva. Vanoti vakabuda vakazodzoka paya vanobva vatanga kupopota vachiti mumba mune tsvina, ende zvinorwadza mukoma kuti paya paunenge waita mabasa ose awa paya pavanenge ivo vozozvibikirawo zvekuti vange vachizodya usiku vanobva vakuti enda unobika uzodzoka. Paunoenda kuya mukoma dzimwe nguva unobva waona kutoti hauna kana mafuta, kana ukauya uchivakumbira mafuta vanotombotanga vakupopotera vasati vakupa anything. So mukoma nhashe ndiyo confession yangu iyi. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo especially apo pandiri kuda kuziva pekuti kana ukaramba wopa mwana mucheche maapetito haana here zvaanozomukanganisa kana kutoti zviri right because anorelaxa sei kana ndamupa mapiritsi iwayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Ndoke kutotangawo kutozvinzwawo kuti mwana mucheche anopiwa maapetito kuti asaramba ari hyperactive. Kune avo vane ruzivo please tiudzewo mucomment section kuti zvakashatirei kupa mwana mucheche maapetito. Zvakangoma hazvo vedwe.